Mama. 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 Now you're not going. Yes. What do you do? Mera satrain. Wariko. Abasati. Hands dokumira kushamadzo. Hey, hands no mira. Wabauza kuti ndakaenda kumushe. Ndakauza makaenda kumushe zvanzi nditova mirira zvakadzoka. Endai avasida kuenda. Mama asati avasita vanombotaura taurudza karini vakaenda kumusha. Kumusha kune program dziriko. Ivo harongoti handovanirira chete. Amai vaya ndo vasiri kutomboenda ndoita sei manje. Ndoita sei. Kama matombotsvaga kana kumwe kukuenda kure kusiri padhuze kana. Alright, chiningirira. Kumapirisi wena. Mapirisi andina. Ina mtora mapirisi. Usarambo uchingobuda unoonekwa ozvo unoona something fish. Tora zvinhu kawani. Unozandomwa mapirisi makuse nongoya nepolisi. Chino ntora mapirisi. Unditore nebrugwa pa. Meno brugwa rangu kana kuti ndazviwetirere. Inotora brugwa rangu nemapirisi. Ndisare ndichiona zvekuita. Indanaro porridge rinowedzera sugar na sugar porridge. Alright, ira ndi mari. Saite zvekuti vanyumwe kuti ndiri around. Oramba uchipinda nekubuda uya nemapirisi nependi nechitauro chinyoro. Ndiwa nepiko mari yacho. Kiti lako. Kiti ningira. Kandiende kubichi na